Irunakidza phone. Oh, maya mukabata phone tachida kuprofita itombo kusiyai. Listen. Is there any mawere? Mawere. Ndevapi? Dini. Koyo. Got muda to mawarire prophet. Kukwekwe kunani mama? Ndokwa ndinogara kumnyati. Kumnyati. Oh. All right. Mati mafunga ndinokichi? Mawarire. Kuti mawarire kosi vamwe vaimbo confuse vachiti mawere. Bofoot uende kunamatira wakangwara. Where? Taura chinhu wani chauda kuti Mwari akuitire. Ndoda marriage prophet. Atoripo here anorora. Mati prophet. Atoripo here. Aripo. Okay. Chasoma ngoti mvete. Zvaita mwanangu ndonororwa nezita raJesu. Mune vana vangani mama? Dine 10. Mune 10. Yes. 6 girls, 4 boys. Yes, man of God. Ndebete on mafoto tamzeto. Ndizvo here munhu waMwari. Ndizvo here prophesy, man of God. Ndoda kuti Mwari akuchengetei. Yes. Because it's happening to you right now. Yes. Now, I'm going to answer this thing to you. Because I am in the year 1965. Yes, ndogora ndakazvagwa 1965. But right now, ndiri kuoneswa ine ndiana ive nesugar diabetes. Ndisisi vangu. But she passed on. Vakashaika gora akapera museri. But panguva iyo yakashaika, who is Obed then? My way, Mwari kani ndikuti vangu vandinotevera vatevedzani Mwari, man of God. Now ndiri kuoneswa inini rimwe zuva imimi munotadza kunzi kuisa because pandakubata pakaipa. Pandakubata pakaipa. Prophesy, man of God, andivatikani Mwari wangu. Ndokuda ndichipedza kutaura neminyai. Number 1 ndokuexposerai, number 2 ndokubatirai munhu wandikufanira kubatirai nokuti ndiri kuoneswa hanzvadzi yenyu yakangofira mumba. Ndokubva yaonekwa yakatoora. Yes, man of God, kani Mwari. Now listen to me now. Vamwe vanhu vakaita confusion because munhu aimbonwa wawa achita zvekutakwa. Vakafunga kuti pamwe ndo zvaitika. But ndiri kuoneswa paine foul play. Saka ndichipedza neminyai ichazonoperera kumapurisa nokuti yaprofitwa neni. Izvozvi ndakakutarisai kudai mama. Kulowa gwelo kunani. I love it. Now, izvozvi mama ndoda kuti mungosimudza maoko because I'm about to do some crazy stuff here. And also to give you an instant solution to your problems. Tinoseva Mwari anogadzirisa zvinhu ipapo.
mune makanditarisa handi kana muri patiktok mune muchinyeperana Freda aone anoudzirwa ndekwenyu. Come here, Mama. Come here, Mama. I want to finish this off camera. Come here. Mama, listen to me. Ndoda kuti ndikuitire favor. Ndikuri kwandauda kuenda kwakati dzikai mbijana. Pane zvandiri kuda kuti tiite. Saka ndinoda kuti imeme ndiri kuvatendera kuti vandione panguva yandiri kungobva pano. Ndizvipese siri pakamera. Because nyaya iyoyo inogona kuzopedzisira yasungisa vamwe vanhu vazhinji. Endai munogara. Ndichakuonai after.